Especially musoro mama kuti zvikukanyanidzwa. Sanze humbo wanina ndine video ndati kwadze guys, asika usina subscribe hawa vagara va subscribe kuti support kwene ma latest. Uye zvika chimwe ne business akoda ku marketa pa Zim Reality IT zvitibande pa number dzipa screen dzo tobva taita advert yacho tobva taita munyato wacho. Uye zve guys musatya kuti kunoti follow Facebook page yedu yakanzi DJ Sparks Zim Reality IT iko ku Facebook ine muno follow. Right ngenzi kwadze video ndaona mukadzi achizorozorwa kumanaka. Woyo right ndivo munyatso ona zvo kuti kuba kwakashata zvinhu zvinonyadzisa waiti wazorwa so wakufamba kuenda kumba unofamba sei waiti kokombe unokwira ndeipi pakadai so akomana zvinhu zvinonyadzisa zvinhu zvinosiririsa zvinhu zvino akomana apa ave pango maybe nye situation inenge iri padini nozofosa munhu kuti asvike pakuba vamwe madhimoni hatizozive manje waiona kana madhimoni vamwe masituation akuvapinza mumasituation akadaiwo. So guys, ngatisaye kuti usabe dzidza kuzvishandira bo zvinozonyadzisa wakutrenda pa social media takukutaura na DJ Sparks kuti onai munhu haazadzo takwadza vamwana kuti kana ungoona kwa 5 muso wakadirwa na DJ Sparks wakazona video yake wakuta kuti uone kwa 1000s of people. Saka zvinhu zvinotese zvinonyadzisa. So guys, thank you for supporting Zim Reality ITV. Thanks for watching. Always remember, fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth.